makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimechitika tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika nguva nenguva. Right, ndada kundikuzivisei zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Hazvina kumira mushe, hazvina kumira mushe. Kwakaipa chakaherereka chaputika. Right, inzwa nyaya iripo panapa zviri kunzi kufa kuri kuita ma high ranks military kuri kunzi ndiEmmerson Mnangagwa ari kupevha way yekuti mwana wake anga achiriplesa vamwe vanhu since agara ari kumilitary ikoko. Saka zviri kunzi batai mashoko panapa, batai mashoko samai mjuru. Right, tabva panyaya iyoyo hazvina kutomira musheka. Inzwa nyaya iri kutaura zviri kunzi General Chiwenga avo vakaenda kunhamo dzeumwe wavo anonzi Solomon Siziva, uyo aiva musoja ari kunzi kufa kwake hakusi kunzwisisika, asi nyaya iri kutaurwa panapa kunzi nyaya ichagona kubudiswa pachaburitswa nyaya kunzi afa nekensa kana kuti akolapsa ari kufa kwake kana kuti aita accident. Nyaya iri kubva according Majaira Jairos ndiye ari kuburitsa nyaya yayi. Zviri kunzi uyo mukuru afa akanga aripo pakuu yakaitwa 2017 akabatsiridzawo akanga aripo panyaya idzodzo. Saka muri Zimbabwe zviri kunzi Emmerson Mnangagwa kuvanhu vese vakaita kuu vashoma ndo vasara, vazhinji vakabatsira ipapo vafa vari kunzi vapanduke. So muri Zimbabwe tiri kutendai nekuna kwamunoita pano. Thank you for watching. Last but not least, I had a message from one of my own brother, my own brother from Matabeleland. He has been in diaspora for 35 years. 35 years. Nzira yakauya nayo, it's a very painful way because he witnessed baba vake vachipondwa, vanhu vachidzimba iri dzai mhororo, that style yegukura wood. He never went back home. So he asked me a genuine question. Kanzi, Jeff, tell me, my brother, how are we going to trust you Shona people? Because the most misfortune of Ndebele people is because of you guys. How are we going? And I am one of those people. Ndinosangana nevanhu vakawanda vechindevere in person and also on social media. Ndakatenga kuzviita kudhara. And I meet them. Vamwe vane deep hatred for Shona people because of Gukurawondi. Because havazive kuti nesuwo we are as much victims like them. And vari kumashona vanotovenga mandevere zvekutodaro zvekutadza nokuti ndiri kuona mundevere panapa. Mandevere amumazivi. Don't want to see a ndevere. Then wakati womubvunzisisa uzonoti akafidwa propaganda, ari kuvenga vanhu vasina kumutadzira. Just hating because akafidwa wrong pervasive propaganda. Iri highly demonic. But munhu wacho tozonzwa kuti handikuenda kuenda kuchechi, omubvunza kuti wati kudii? Mumwe mudhikoni, mumwe ndiasho wekuchechi, mumwe ndipastor. But anenge ane deep hatred for Ndebele people. Because information yanenge akanzwa. Because everybody is a product of what they eat. That is correct. So, information yakakura uchifidhiwa, you become the product of the information yakapinzwa mauri. Saka inoda kutodeletiwa. Then kune mandevere ekuti from the experience, because mundevere anoti kudii kana achiratidzwa makuva marinda kuti pakanga pakagara hama dzenyu dzakakuvadzwa nemashona nguva yekukura wondi. Do you think he will appreciate kuona mushona? Until only kana vamwe vacho so vechindevera zoti but ndakasangana nevamwe mashona anga ari right. So what really went wrong about these Shona people? Then vanhu vanotozozviziva later matovaudza kuti guys, politics is a dirty game, a nasty game. Zvakafamba so vanhu vakauya vakadai vakazvarwa muZimbabwe vakadii vakaonekwa semashona, but they committed serious crime in Matabeleland. Mukaenda iko nezvema even
ndatisiyei horaiti yegukuraundi. Let's go to Rhodesian forces, RF masoja eRhodesia. Makatarisa vanhu vatema vazhinji vakanga vachishanda in the black people vainzi maRhodesian vamwe vacho. You'll be shocked wakatarisa pamazita kuti unobva wanyasoona politics dzatoadvanced kudhara. Vamwe vacho vanga vari vechinyasarandi, wotadza kuziva kuti anga achangobva kuMalawi. Vamwe vacho ndevechinyasarandi vanga vachangoberekerwa muZimbabwe. Woketo anga ari mwana waGarden Boy, anga ari mwana waHouse Girl wokuMalawi, so akakura achitaura Chindevere, akakura achitaura Chishona. So it was easy to make them work for Rhodesian forces, to beef up army yevarungu. Okay, fine. So that is part of life. But issue ndeyekuri yeGukurahundi neMandebele. Ndati vanotaura neni, vanoti, how do we trust you? Are you not going to betray us again? Should we trust you? Vari kutsvaga nzira yekunditrasta, kutrasta munhu anofa, munhu akazvarwa nemukadzi. Vanokanganwa kuti I was born in the same way they were born. And handitombeiti makore anonzi angawande panyika kudarika ivo. Yes, it's true. Vanotobvunza kuti how do we trust you? The moment people put more trust in a person, that is where everything goes broke. He said, trust him, Munamwari. When you put trust in God, you treat me as your brother. You treat me as your brother, as your friend. The moment you put your trust in God, unoona kuti ndiri munhu ane weaknesses and failure like you. So you will learn to appreciate me and I will learn to appreciate you more. Then together we are a big, formidable force, a big team. That last but not least. So this guy, akataura neni akati, ndaikunzwa uchitaura for a long time. Are you going to address Mandebele vari muHillbrow? Kunana Olivia, kundoko wakawanda. And that area is a high crime zone. Inototyiwa nehurumende muno South Africa. But I'm going there. Because they are my brothers. I have to explain you the situation. I have to explain the situation, says Jair. So people, they will make their decision to accept it or not. But chandoziva ndechekuti kunyangwe munhu wakamuudza chokwadi, kunyangwe akagumbuka sei, anogona kukuitira hasha, but at last you will know kuti munhu yataura chokwadi. Chokwadi chinongoiswa apa, nhema dzongoiswa apa. Why? When it comes to accepting the truth, vanhu havamanikidzwe. Vanhu vanoita their own free choice. Inini I've never been free. And these people, they also have never been free. I'm there in the game. Nokuda kwekuti the Shonas are now victims of ZANU-PF, but before they were very favorable. They did not know. Vaisapota chinhu chavasingaziva vachifungidzira kuti ZANU ndiyavo. They did not know. So ndichapinda muma-high risk areas. Ndichinotsvaga hama dzangu, because if I don't look for them, if I don't look for the Ndebele people, who is going to look for them? Who is going to look for them? Vanhu vakaponda Mandebele pavaisvika vachiponda vanhu kumatebhela vaitaura language ipi, vaishandisa Shona. So who is going to speak to them? Yeah, antaura Shona inini. I'm going to address them and vachandinzwa. It's unfortunate on the part that David aitwa mambo waIsrael, King David, the beloved of God. Mwari akavhara denga, mvura yakasanaya for 3 years. David akabvunza kuti Mwari, nyika ine drought, makanditi ndiri muzodziwa wenyu. Ndiri muzodziwa wenyu. Why?
makandita mufudzi wevanhu vane nzara. Mwari akataura naye zvikanzi politics idzi dzakasiyana neupriesthood. David achiudzwa naMwari. David akaudzwa naMwari zvikanzi politics is different from priesthood. Iwewe wakagara pachigaro chachikagarwa naSauro, kunyange ndirini ndakakugadzika. But remember kuti Sauro akauraya vaGibheona vanga vakapikirwa naJoshua on the conquest of Canaan kuti vanhu ava vafanirwe kuti vaurayiwe. But David akati but handisini ndakavauraya. The very people Sauro aitsvaga kundiuraya. Sauro iyeyi ndiye akauraya vaGibheona, handisiwe family yevaBenjamin. Zvikanzi chigaro chawakagara. Chigaro chawakagara. Akabva ipapo David akaenda kunotaura nevaGibheona kuti toita sei kuti nyasha dzaMwari dziuye. So we need messengers to go into Matabeleland. I'm going there. Wherever they are, ndinoendako. Tonotaura navo. Toita sei pamusoro pemhosva yeguku rahundi. Kunyange hezvo tichizviziva kuti hatisisu imhosva yakaitwa nemabhradha nemabwidi nemabumbwe ekuZambia. But I shall go there. If I don't go, ndotumana. Imofungidzo kuti ndotumana. Handimukuzviona kuti basa iri rakareba. Ndati situation yekuMozambique yakasiyana neyekuZimbabwe, yakasiyana neyekuBotswana neyekuSouth Africa, yakasiyana neyekune dzimwe nyika. We have a different situation. Saka nauye kuda kukopera kuti wonera kuMozambique vateta ndatiitewo, siyanai nayo. Okay? Politics dzokukopera kuti kuBotswana vateta wonewa saka neso, siyanai nazvo, amubudirire. Don't be copycats. Onza zvandikutaura izvo. Munyika muye takagarwa panhongonya nemabhrandai nemabwidi. Apabudike zvekumhanya, panodiwa the right formula. Ndosaka ndichiti musashandise mushonga, musaite umpinjiri kushereketa masara musinei nei. Ndo formula dzikwavo, isusu tine one code, one line, and it is no secret. Tofamba muchiedza, tofamba naMwari. Tiri pahondo, hatisi kuenda kumuchato, hatisi kuenda kuhoneymoon, hatisi kuenda kunogocha nyama, hatisi kuenda kumameeting neZANU-PF. Itori hondo iyi. Saka makanzwa tichikukumbirai maresources yenyu, tiri kukumbira dikita renyu. Makanzwa tichikukumbirai mari yenyu, tiri kukumbira ropa renyu. Munoziva munhu akarwara kana kuti akapinda involved in accident, panotodiwa ropa risiri rake remumwe munhu akadhoneta ropa. Ropa iroro rakashayikwa, blood donor service iye yamunoona iye. Ontora ropa, musavatorera pasi vanhu vanosenza basa rinoshamisa pasi pezuva. Ndisaka munhu achigredwa ropa kuti iri ropa rake igredhi yakati yeropa, igredhi rakati vanhu vakasiyana ropa seropa ranhingi rinopindirana neranhingi. Munhu usina kuzvarwa naye mudumbu rimwe chete anoita ropa rakafanana newe. Munhu asingataure mutauro waunotaura anoita ropa rakafanana newe. Uyo anoita ropa rakafanana neremurimi, murimi wogoita ropa rakafanana neradhiraivha, dhiraivha wogoita ropa rakafanana neranesi, nesi wogoita ropa rakafanana neramaina, maina wogoita ropa rakafanana nerapilot. It means we are one. Munza zvandikutaura. Ndo zvakaita even when we bring the resources together. Now we are tiri. We are gathering resources. It is blood. Mokona uchibvisa 1 rand. Quantity yeropa riri kubva mauri. Haisi mari. You are giving blood. Blood is a lifesaver. Mazvinzwa.